Right guys, but nyaya kupisa kuletsa mana pa yamukomana tukataona shadari ngumza antara zvaanoda that guy anenge ane confidence on social media munhu wokungoti ndo tikati chigoma keyboard ngirikini tikati gangster repazimu raimbi vana votes kunzi ndeve keyboard vakoke futi vanachingoroera nekeyboard panapa tashadari ataura kuti ambuya Stella Chiweshe performing in German for a majority German audience. Say Thomas Mapfumo performing in UK for a majority European audience. The late iconic Oliver Mtukudzi performing in the US for a majority American audience. There are levels to this music thing. Those international artists on a tour pointing out the ridiculousness of our current artists always going on these Mickey Mouse tours isn't being but someone who wants to see our music get to that international level again. Facts, no feelings. So pale mkomana nitwa tipere wacho ndo vanopusha Master H. Ndo because yenda bekuta wakati ile ya Master H because ndiye angakatoswa picture yake basasi. Ndo albazo pintura tipere wacho atola kuti Master H is less than 8 years in the music industry. In fact, less than 1 year atanga kunyazo appreciate. But I can see people have already started comparing him with international shows, Nana, Stella Chiweshe, Mapfumo Mtukudzi, and other legends. Yet, Mugumuvenga, Umono Vaz, yes, and there was a pintura. Akaisa photo of Master H. Wacho, Ashimba Aramka classroom. One day we have to talk about how Zim artists go on tour in Europe and take lights to perform in classrooms, little bars, and even when it's a big venue, they are still performing for fellow warm, depressed Zimbos in diaspora. Nyakunetsa umbe parava ndekuti vakomana ava varunzi vakuenda vachienda kuma classrooms. Hanza Mtukudzi vaipa vachinoitawo mari vachiimbira vanhu ikoko. But havari kudedzwa nemaZimbabwe varikugara munyika dziri kunze zvotanga vari kuenda international. Mutitira noise muchiti vari kuenda international. Muke unosei nyaya guys. Alright, mukuti maZimbabweans anenge ari kunze ndo vari kuhaya vama-artist. Otozi uya uimbire kana murumu chamo. But vari kuzotitira noise kunoko. Ndakaenda kuGermany, ndakaenda kuAustralia, ndakaenda kuchiautokaunda nyika. Parikuzodze mamusicians chacho vana Mtukudzi naMukanya vaenda vachinoimbira vanhu veikoko. Vanhu vasiri mablacks vaidedzwa nevaiko maindians kwete kuti isusu mablacks tongodedzwa kuti ndewedu wayamba masongs ake sanyaya iriko ndekuti parikuzodzi music yavo iyi kuona nyaya iriko izoenda kuzonzi trash. Yeah, it's to me it's trash. Tunes vari popular anozoenda kwese kwese anozodi but do you think it is trash music? Kusvika kuextend yaari kuda kuzviita kunana Thomas aiwa asiri azvikombera ari kukombewa but imimi but parikuzongobuda nyaya yapamunzi music yavo yakadhakwa chete ndo parikuzongo ndokuperera nyaya music yavo yakadhakwa nezvavo aiwa yavo yakadhakwa inotokundwa chaizvo. But imimi kana muchiti yakadhakwa ko varipo vachiva vacho vakakwanisa kuachiva chimu life kana kukeria yemusic yavo ndinodhakwa kuzopana inini zvangu. I don't think music yakadhakwa but you know Zimbabwe kuti uzonzi wasunga kuenda kunyika idzodzo Zimbabwe is a small country muAfrica macho atorika nyika kadiki even kuti uende paSouth Africa kuti unoenda naSouth Africans mafellow blacks ndiani anotera kumatenga shwayo. Yeah, if it is going to chitika Zimbabwe. Zimbabwe international. Is it fair to compare apana nana ndi musamanyira kuti music yitrash. Kuti aiwa tikakombea na Stella Chiweshe na Thomas Mapfumo. Tikambovakombea. Is it fair kuti tizokombea because ndokuita nyaya. But mangoti music yakadhakwa kama kuti asisi fair. Aiwa asisi fair but time ka as compared to vanhu vamukutaura vana Thomas zvibaba kashezi. Guys, apa matora hii tinozobuda munyeta kutora zvamukanya makaramba kudai. Aiwa
mukanyake hatingati ane yake ndimudzo 3 masongo amukanya weziyo nditokudza 3 yamaster alright amukanya akaimba kune rima handi chigwindiri pane pamuromo handi akaimba akawanda masongo ake masongo avanomeka takadedza vanhu vakati vanhu takavaisa takadedza vanhu 10 vanogona kubata kuturudza masongo 10 ake vanhu 10 tichipe1 isongo yamuleya muri kuimba chimwepe like kamini katogonongolema chichikudzewo meaning yayo songo yaoliver mutukudze kuti chiri mupoto chipambayo ininiyo handisikuiziva ba ndogonotaura inini ndiziya ya mutukudzi ndogonotichi yekuti tozeza baba master aishana yekuti ndakakura ndichitambudzika kurarama ndichitengesa nepamusika saka mimi munatoti level ravo ritori rakatongofanana hatifanira kuvakombeaaaheroes so chii chiri kumutadzisa kuti aende kunoimbira varungu adedzwe kudedzwa kuti iwewe huya inotitira marketing strategy yavo vanotoandaredzwa zvekudaro. Imagine kuti muzimba nekuti vakajakwa waimtukudzi nana Thomas vakasvika text 10 the way vakaitwa ndomai kana